Munotamba here mudakara here? Kweshe kwemuriyo aibvunza adzuku rangu akati iya chemunomboti mvengo chimbori chinyi katika imwe mbuya apati radio 2 princess nyara nguwa yega munoreketa ngemvengo chimbori chinyi tikati nyamashi ngandiuye nditsanangurira adzuku rangu chetinoti mvengo unono Chipinge kanyi chikori kwa muchakati dende kingdom of Vandau yetinoti mvengo humuriyo nje wetinotsvaka kuti tione kusanganisa kudhibanisa kukumanisa negusha retinenge tinaro kuti tione kubika mvengo dzakasiyana panapa munotoona ndine humutikiti hwokumwoyo uhwo humugwanigwani nehumaruwa hwakona humafulawu ndo zvandinoda kutobika kusanganisa negusha rangu manyandanda. Munotoona kuti harizi kuwanda apapo marimwe dani hazvitoerengeki kugume 10 pona apapo ndoona kukwana kurye sadza kushese sadza naadzuku rangu anapati unono hwekuwanda bupfuwo kupera hwatobiwa mvengo dzakasiyana unokona kushandise kana kuti muchore wetinoti muchore unomere umapani mumvura muya mumphiri mwemvura